mafanzi muringoda ngoda ndiko kusanga tichibika zwa munoda Thomas. Odi. Rize. Boy. Ndebo warukita. Murat malisa. Alisa wewe. Wazimba rini. Rini. Sada uzikisira wangu. Maroje perano kama anzoni vaibo varwano. Anonzi kushow haendi. Ndosikira wakita. Unovunza zvakanaka. Ndamburwa wangu. Ziti noimba onzi kushow. Wodya mari wanu. Damburu. Ndakadedzwa kuchechi kasa kupresent oshipiwe ndikati chirwa chi. Saka dzaenderani. Wakaba gitari wanu. Chechi. Wakaba zvinhu chechi. Aiwa, zvochiite chingopiwa sha. Unoimba chicho unoimba. Totorowa music chechi. Toburutsa mweya ipapa. Mumzi ni chiko mumzi. Mango. Avane mango. My yellow bone, my green roof, Tina, mango zakachita idzi. Moms. Maskera sex. Fura ine pano. Oh. Fura ine pano. Tena my yellow bone, my green roof, mango zakachita. Ndimina michero iyi. Ndinozoibva kasenya. Anzi mari. My green roof anenge akangotsukirira mukati yaya. Alright. Bunzi mari. Dola dziri 6. Oh, drosses. Sei baba. Sei disha. Alright. Ndoma customer tinoda zvai. Mango ndinza kubus. Ndetse padeni patinogara. Osa mungoti mapamba dzemu kutanga kutengesa imwe Atinobva nadzo paseki. Sasa sara ndeze mari. Hadzisi ndedzedola idzodzi. Anzi mango ezi vanoti mapamba pawo. Kuti utengesa muroti. Wodyawo. Wabata. Saka ndezvacho. Wadzunaka. Saka pamanango eza muhodhi vengi. Dzinongoibva muti tichingotora then tisitengesa kuti tiwanewo chouviri. Ati pasodium apa neshuga apa zvida zvo. Mukadai so mukatora shuga kana mwaisa pasi pemuti. Pasa dzina soda. Handina kunzwisisa. Sodium. Munofana nge muka kuti hadzinoyatsokura. Ayo. Kasodium nekashuga kari kure so. Munofana kudzifingira kusiyana mufumeno. Dzinyatsoita kuti dzinofana kukura dzichiita shuga. Kuti dzite fiber. Kura muneza yeast. Ne fiber. Taimbo chengeta mango kumusha. But this too sweet zina. Zikunaka. Ngotira mangwana ukaona ana shuga muisa pasi pemuti uya. Kunyange uchicheo unogona kudira uchirira uchidzika pasi. Shuga inowodzeremo. Mango dziri sweet. Sweet. Yamjigara mjanazi. Dzinozokasika dzapera dzinoperera pamusoro apo. Aiwa dzionaka mango dzino. Oka, Sandra machitoya nadzo. Too delicious, yeah. Avangoti dzakasika kupera cheta. Kwakwashi. Ndauda kuenda kachiteka muchibudisa mari dzangu ndiro basi. Alright. Amira tikutire plan inontora. Imari je? Dola. Dola pamba ngani je? Zvengani? 6. Oh, dola for 6. Alright. Shit. Saka business yakandobhadhara zvozvo. Ewa, kani mari. Amira kuti. Esikuda ayo change. Mzacho mumza. Anoita plan. Aiwa, togadzirisa. Asi maita zvekurowa mimhanzi chichichi. Oh, iya ndiri kurowa. Ndatimbori na crane zuru. Wow. Handizvonoti hamunoribata zvesho. Pamarabi pepe. Tini rabi wacho anomakanzwa basic. Ewa, ndikuti ndizoti handimi chezvo. Ndatomboda hangu kubvunza kuti asi munonzi rabi. Hatisaurawa marabi. Alright. Sabra ramboriza ndimbotanga chizunwa. Kwembotoerayo kakana song 1 zvayo yamunombo. Wodza takarowana mudara akre. Munhu anoberekwa patsva sebomambo, anoberekwa nemvura sekorabi, anoberekwa nemvura rabi dzeo. Wadakuwa zvidzedzeipa dzatairwa pamarabi music. Wawasotera. Ya, moms. Zvino zvaita. Mango za 6. Ndodora here. Aiwa, muzwa mango tori nazo usiri kubva tangotochi
Akebo utambi. Ndipiri pacho nemiti momsi. Atitamburei kudya mango. Munondishure reni. Munondizamushira nakwana reni. Ndinokubvisira hembe dzese idzi. Mama, munokwanisa kupa mango zakwana. Ndipe mari yangu izvezvi. Ndipe mari yangu izvezvi. Ndinodzibvisa dzese idzi. Aiwa. Makajaidzwa mazvinzwa. Makajaidzwa panike wewe. Ndipe mango dzese idzi. Tore mango. Sunga endo. Mimi mkwasha mimi. Doktora kuona chiri chenyu makajaidzwa stereke ndochano tengesa zvinhu ndwari mari yangu makajaidzwa stereke. Inda muri masitupid marombe vanhu. Basa kugara makore majurawo. Mashasha kuita. Kugitare. Ai, basa musatiudze nonsense ndokubvisa hembe manini. Makajaidzwa stereke. Yemangu chini yemangu hivi. Shima mango. Nikamtuni mudzimu. Tore endo. Ladies and gentlemen. I'm